taura kuti zvakaoma. Anonzi Tavengwa macheka. Ayo tofana kuapa title. Title ye. Ma-elders vakatanga kumba kudhara. Ma-elders ndevapi? Anatavengwa. Kana uchiti tavengwa macheka ndi elder. Ma-elder. Nicholas Zakaria unozomuti kudini. Hamagogodera. Aiwa. Hamagogodera. Tavengwa macheka elder. Aiwa. Tavengwa macheka asi elder. Ma-elder. Aiwa. Wakana muna anotonzi na Donald Gogo Mungu. Aiwa kandia ninga chimutambilisa. Noti kuti murungu pakuti akuraka. Iyo unogona kutonzi iwewe murungu Philip Makasho na Edmond Pengesi. Sagabu. Gabu washopa. Gabupi. Gabu ndiyo kubatwa pauro kana ateteka. Kuti Gabu wapedza dzinza rese nekuuraya. Wakaromba Gabu yo. Right. Wakaenda kuchikoro kupi Gabu. Kubudirira kwari kuti azvikuenderana. Dzinza rese tapera kufa ndiwe Gabu. Gabu wanetsa pasocial media. Saka Gabu ari kuti kudini? Gabu ari kubva abvunza vanhu vasingazivi apo vanhu vakamira varutora mavhidhiyo. Kuti ndaimi ndakarombere. Asi Gabu ane mari. Gabu ane mari yekusviba. Asi dzinza rese rapera. Hanzi tiri kuenda kuganga tichibata iwo Gabu. Gabu yakura seyo. Gabu anongooneka hwapepe. Okay. Kuti ati kwegurei. Ati kwegurei. Gabu. Iwe Gabu waita mukanere wekutaura naye kana kuti umbonzwa kuti ane chii. Chinhu chiri pasocial media. Saka hauzoziva kuti munhu wacho unomubata kupi. Chinhu chakukanduka pa kanyemba unombosangana na Gabu. Andinaka. Andina ndakatravera ka weekend. Gabu. Baba mumu anotoziva nezvaGabu. Unonyepa. Ndikudza. Baba mumu Gabu. Gabu. Saka angabata Gabu pauro ndiani? Nditete. Tete vemuri. Apo ruko nyangara. Gabu. Ndiye Gabu. Ndi Gabu. Uyu ndiye Gabu. Iwe Gabu iwe. Anza usudona ka. Gabu. Aiwa iskiti. Aiwa kuti kudaro. Aiwa kuekta uko. Manje pavakazosvika kumberi ka vakasvitsana kumota. Haunozombona apa kuda kuekta wakadaiso kadai. Kuekta we. Vari kuekta Gabu. Vakatobula zvibhakera. Iwe fesi ya Gabu ndiye kuekta iyi. Kuti ane mari Gabu. Gabu ane mari zvikadzi motokari vakanotekera nyaya yekuromba. Kuvanhu vari kushanda iwo usakangane kuti president Dr. Idi Mnangagwa vakati shanda ita mari. Uno mukomana wepachinhoega uyu. Ndupi uyu mukomana wepachinhoega wekuita 5 years asina kumbotaura muparliament. Adzoka futi mudhimba yawe. Flambo yaanofamba nayo. Urabva honorable Temba Muriso. Vanikumbusa. Iye anenge ari kubiko. Anenge aripo. Vamwe pavanenge vari kuparliament iye andombomone kuparliament. Haumone. Anototi kana akuda kudaira foni kana kuti akuda kukosora anokuda panze peparliament. Unokosorera panze. But anenge ari imwe remuparliament manje. Pamwe mhiko dzake ndedzekuti asaite noise. But anenge ari imwe remuparliament. Handisati ndamuona muparliament. Iwe wambomuona muparliament. Kana chisimudza roko kuti vanotidii kana uchida kutaura paipai. Kana vachida kutaura ka vanenge vachionekirina ka point of order. Inonzi point of order. Ameno kana tinonzi chika. Asi vanenge vachitaura kana kane mukuru weparliament. Mukuru weparliament. Kuti zvine chakadai zvichada kutaura. Handisati ndambomuona achitaura. Ndianiko munhu wacho? Vanhu vanenge vada kuziva kanyezvo. Handisati ndambomona achitaura. Handisati ndambomona achitaura. Ndakazati pamarekodzi ka emaminutes ekuparliament. Kubva pangari MP. 5 years dzakapera. Saka izvozvada kupinda dzimwe 5 years. Akatoenda mabhasikoro nemudududu. Akatoimbirwa unzi vadzoka zvekare. Bosipidza. Kana batsira emaoyo. Akatoda kutochipinda ichi anotochimhanya. Zvakafanana na Archibald Marecha. Baba Marecha. Vanhu vakaenda zvikanzi nai Baba Marecha. Muri kuti regerereko muHighfields muno. Ndizvozvo. Pindai muchigwine chinhu. Mune capacity yekutiitira zvinhu. Muita MP weHighfields. Asi vakatomanikidzwa nevagari vemuHighfields. Exactly. Kuti uyai. Kusvikira vaendesa maCV. Vakatozoendesa. Zvekuti uri kuona vanochigwina. Vanochitora. Vanonzi ma-structures. Ese ari kuti Honorable Marecha. Vatinenge chiita. Kingdom Parliament.
Baruto fara tiketa pfe. In parliament. Parliament. Ayo ngapindi. Saka mai chatinenge takwati chi. My honorables. Oh. My honorable. Saka vanenge vamusemukategori na baba mungu. Ndizozo. Vanenge honorable Makamadzi. Honorable George Mashababe. Honorable Ashbodi Marecha. Right. Hey. Honorable Wiseman Madzivire. Honorable Zamwari. Right. Honorable Jackson. Honorable Jackson. Honorable Dutiro. Honorable Munemo. Honorable KK. Na Honorable Tafadzwa Musarara. Tafadzwa Musarara. Arikumiramira futi. Arikumiramire. Usadaro kati. Ameno yuti mazoi chakuti. Mazoyo. Vanochigwina. Vanochigwina. Vana Musarara vagara vanomirira vanhu ka. But iwewe manje handidi Philip. Handikutrust. Kuti nditamirira vanhu. So kuti kana ukangovoterwa chete. Philip ukavoterwa chete nia. Muchibage. Kuita nenge kanyoka kana nsoro kuirika ndukachirika kanyankuruza. Kana nsoro kwenzeka. Asi nini manje kana kuzobudikira kana kwakuna. Hakana. Izvo zvandiri kuona kuti vari kumhanya neshoko rotanda atiri kuCovid. Ndachitasa mukoma wangu mupondera kuti ari kuti kudini. Mukanya. Iyo mukanya wangu asiri kupinda kuvanhu here. Ndiri kuumona ine kanya. Unama. Ndikukuudza ka. Unama Philip. Kuti akakanda CV. Ndichanzwa na Munemo. Kuti kuwakangano waitaura nyaya ya Honorable Joseph Murimwa. Ndizvozvo. Wakangano akachikanda akadopinda paDZ. Joseph Murimwa. Murimwa akachikanda adopinda paDZ. Ndakaona kuti angwe shoko rukumhanya nemutungamiri wenyika. Youth League. Vanhu ngavauye vapinde kumusangano. Ende vari kumhanya. And my youth. Isusu tisina kumboneka. Ini 2028. Tinofanira kutsvagwa vekumanager. Ini 2028 apa tombodya mari dzevamwe apa. 2028. Asi kana tawana basa rekumanager vangatipe mari. Ini vanotangira pa 250,000 kana 350 inopiwa madeputy minister. US dollar. Inopiwa madeputy minister. Unenge uri manager uchikambena ka. Uchikambena tikapiwa mari. Ngatingosawaura bosi vanenge vachiburisa futi mari 15,000. Saka vane break up a period yekukambena kwavo. Saka 15,000 which means vakaibreaka 3,000. Ndizozo. Zviri nazo. Because tikaite campaign manager saka ndosakaona vana chineke vasiyana nazo. Zvemabhozha. Bye Philip. Ungaite 5 years zveshe uri parliament urizi. Kana utadzawo kuti. Kana ivo vanhu vacho pavanozodzoka unofunga kuti constituency inoti kudini. Sure. Unokwera COVID ndiye kana ndivharira. Saka nangonzi kabe kuvharirwa na COVID. Vese vakavharirwa neCovid. Uchine ndoko vakavharirwa neCovid. Vangu vachienda vanhu vano Honorable Joseph chinotimba kuvanhu. Tarira mamhanyira ntaJose. Kana ndiwe baba ere kanditsudzira nhasi Tuesday madness. Ukazaona kana Mr. Jandi Mr. Mutasa wauzoti thank you so much. Mr. Jandi Mr. Mutasa. Mwari vatutsire pamunenge muchibvisa. Mr. Jandi. Vaona matoothpick here. Ndimbonong'ona. Mr. Jandi. Mr. Mutasa. Elias Giriva ari kopeko. Elias ari muchibage. Elias Giriva. Izvo wakada kuenda nomutarisa kuindustry kuKonuko anenge ari new kunge munhu abva kwaKoswa Gabera. Daga. Ndakakudza Elias Giriva endesa mapepa. Right kuna professor Mutulinyube. Yes, what ndiri kuda mushina uyu unogadzira inonzi chi? Adisi inonzi inonama matiles. Aisi adisi. Aiwa ine zita rayo. Inonzi kudini saka. Kanyemba. Philip. Upa ne daka rire kanyemba nemukonzo bwino. Radzina. Mupiwe mari mutenge mushina. Nyika isimukire. Vanhu vamuri kupinza basa naime baba Giriva vakawandisa. Pamwe kuti anobva kwamutoko. Kutya. Baba. Nimekuona kanyemba. Right. Philip Makazhu. Aikona.